Uyu uri apa ari kutoziva pane hanzvadzi yake nemwana wehanzvadzi yake. Ayo, imimi mati mumazi munoziva pane vanhu. Taurirai changamire kuti ndizvo zvandiri kutaura. Musanongedzawo. Horaiti, ndiri kutaura nemi baba kuti munhu uyu ari kuziva inini. Mwari ari kunditi, Mwari ari kunditi munhu uyu ari kuregera kubudisa vanhu wari kudikitira wari pasi achitsika waripo kuti warege kubuda. Orai, tikati nhasi nomuende munoenda konongedza here pawari? Hambai. Munopaziva pane? Hambai kumba kwake. Kuti ava wanonongedze pane chii? Pane wanhu. Then nyaya yodii? Nyaya pocherwa, nyaya yopera. Right, chitai sei wakomana chirongai ari kuita sei? Anoenda nevanhu anenge vati umbowaziva paari. Yes, ndozvatikuda chete. Tishkash TV inonakidza zvekuti kana wasalike pa FB wasubscribe futi kana wangofaiwa faiwa faiwa. Akaenda kunyanga kwaMukotsanjira, asvika kwaMukotsanjira natete. Takazondarara chimangwana chokoni musi wacho mangwana acho tasvika kwaMukotsanjira, tete wakasvika wakabatwa futi kwaMukotsanjira kuya uku. Wakanzi Vakazi iwe anombokubata here pekutanga, iwe so wauyazve anokutarira kuti iwe pano ndiri nepane ropa, ende imimi kuita kwenyu muri watatu, vamwe wako varipi? Tete wakati vamwe wangu hapana. Kazi imimi marongere muita tsuro yenyu iwe hausi kuzviona here? Tete wakabva wati "Ah, handisi kuziva pa kuna vamwe wangu." Kazi imimi muri watatu muri kuziva kunei kune ropa iyi. Kazi "Ah, tobva tabvapo." Kazi pane zvoda kugadzirira, buda henyu panze. Tobva tabuda panze, tobva tazonyorwa pepa zvaida kugadzira kuti uya umusha kwenyu nekuri nekudii, ndokudzokera kwamashoko. Tobva tauya izvozvi sevanhu vanga varingotsvaka, tine vamwe tauya navo panapa nhasi wati inini ndokwanisa kuti vanhu venyu tikupakidzei pavari. Oh, pano wadoratidza pano vanhu. Uripi? Right, ndiye anditetere. Maoko ndenyi? Kugare ishe Shangamire. Yes. Inini ndinoitwa Maisa Kudya. Ndinobva kuSagambi kuChipoti. Ndakapiwa murume uyu akaurayiwa wari wairi, asi zvawakaurayiwa wari wairi teta mwana uyu anozviziva. Akacheka vanhu ava avhuya, akavatora akavasungira mumapepa, akachera gomba akavafutsira pakati pake. Izvezvizvi atori nezvinhu zvaatori nazvo muchiuno make zvaanovhara ndizvo. Kana asina kuuya nazvoba anototanga ageza muhari kumba kwake. Uyu uyu uri apa ari kutoziva pane hanzvadzi yake nemwana wehanzvadzi yake. Ayo, imimi mati mumazi munoziva pane vanhu. Taurirai changamire kuti Ndizvo zvandiri kutaura. Musanongedzawo. Horaiti, ndiri kutaura nemi baba kuti munhu uyu ari kuziva inini. Mwari ari kunditi, Mwari ari kunditi munhu uyu ari kuregera kubudisa vanhu wari kudikitira wari pasi achitsika waripo kuti warege kubuda. Orai, tikati nhasi nomuende munoenda konongedza here pawari? Hambai. Munopaziva pane? Hambai kumba kwake. Right, iyi yapera iyi. Right, wakomana wangu. Alright, alright. Pamusoro neshangamire. Yes, mde. Ndako takaita so iye shefu uyo isa nemupurisa wasabhuku akasvika kwaive ndisekuru Shumba Shumba yengozi paa inini we ndakapokuona futi kare unde sekuru pakauya gange kati kuti vamwe vangu wakadini wakaramba kuuya. Oreti mwanangu ndiwe mafambira panhu wakatsvaka undu manje iwe wakatuma mwana munhu kusvikani mwana munhu vaida kotsikwa ngemotika mhosva yengo mhosva yengo peningi weni kwadini ndatuma pasi watsika wale ndikopfuma mhosva sekuru zvadaro aibva atara kwaiwe manje inini ndisekuru yamanje ndakumupa mushonga ngovhinyi Nyakahwawa mushinga mukamaenda nawo zve mukamaenda makaungana mese shandara magadzire mushaita magadzira so. Alright, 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 alright. Mbuya, apa pasina discussion ba. Takuti isusu vakomana. Alright, ari kuenda nevanhu avo ndiani? Hey, hey, vanopera kuchaira. Right, chitai sei vakomana chirongai ari kuita sei anoenda nevanhu anenge vati ungowaziva paari. Yes, ndozvatikuda chete. Right, iye izai so ngavagare apo. Ngavagare apo. Vovazeta sei? Patorope munhu anoenda nevanhu anoidhina ndikavati ari kunoziva andononongedza. Kunofanira kutoendwa pane munhu anofanira kutoenda nawo kuti anonongedze kuti apa. Hanzi gavagara. Ngavagare ipapa. Handivamuchite. Ngavagare apo pane munhu anofanira kutoenda nawo kuti aite sei anonongedze. Right. Because ayo awakuendepizwa ava mai vanga vasaendewo kubva imi garai uku imi enda ipa yenyu apa iyi yatopera takuda kuti kurongerei titokupei tsvimbo munhu wekuenda naye ikoko kuti ava wanonongedze pane chii pane wanhu then nyaya yodii nyaya pocherwa nyaya yopera vanhu vakaoneka zvapera. Right, makadii kwamuri yeZimbabwe kumatimana enyika kwese kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1. Ndinokutendai zvikuru nekuramba muchisubscribe pano paTichkach MTV. Kana kachinge kari kekutanga kako kusvika pano paTichkach MTV, tinokumbira kuti usiyewo wasubscribe, kusubscribe mahara. Right, tine nhau yatiinayo zuva ranhasi iyo yapinda mudare. Vanhu ava mhuri yekwaNyamutsaka yapinda zvakare mudare zuva ranhasi mushure mekumbopinda kumashure uko zvichinzi pane vanhu vakatsakatikira mugomo rekuNyanga. Saka tiri kuona mhuri iyi nhasi yauya nachiremba wayo uyo azotenderwa naChief Mutasa kuti aende andonongedze pane vanhu nekuda kwekuti mhuri iyi haina kugadzikana, zvinhu hazvina kumira zvakanaka pari zvino, pane kakunongedzana kakupushana pushana kari kuitwa ipapa. Saka regai nditore mukana vekutenda Chief Mutasa vatendera chiremba auya nemhuri kuti andotiratidze pakaiswa mitumbi yakashayikwa mugomo rekuNyanga. Saka takufamba takuenda pakandochererwa mitumbi nachiremba. Ndinodaira kuti chiremba vedu ndiye achatitungamirira, ndiye achandotiratidza. But mukufamba kwedu kwatiri kuita, rangarirai kuti tichasvika manheru. Kana tichinge tasvika manheru motiregererawo, tichazenge takushandisa malight nekuda kwekuti time dzedu padzari tiri kuziva kuti kufamba kusvika kwaHonde pakashata, tichasvika manheru. Motiregererawo mhuri yeZimbabwe. Chikumbiro changu ndechekuti ngationei vhidhiyo iri kusvika rapera, kusvika tasvika pari kunzi pakachererwa vanhu. Tese taona, tese tagutsikana kuti vanhu vedu ndivo here zvechokwadi. Thank you very much mhuri yeZimbabwe. Ngatipindei mumugwagwa takuenda. Kuramba ende munoitira uku mukatonza attention panapa ka tinozopedzisira takubata imi. Ndozvatiri kutaura because hatiite zvinhu zvekuita mafanisi. Endei uko dai kuseri kweroad. Shamwari, taende kuseri kweroad. Taende kuseri kweroad. Tatiri kukupai vanhu. Aiyo, amai vari kuratidza pano. Tsvagire munhu wani kuti munomupa inonzi chii. Vatikuda kuita sei? Eri yenyu ndivazi. Eri vatikuda kuenda ndivazi. Chitigarirei apo, chitigarirei apo. Tione tinoita sei. Hatisi kuda vanhu vanodraw attention. This way. Yeah. Mwana vanochikakwira maziso. Mota yakwira kumusoro. Ndikuna mota yakwira kumusoro yakwira nduku. Munyengetero kuona anofambika here. Kumbukumbira kuti timboise munyengetero. Naona ubaya mazvibhuku. Varume vakati yadhindi yawo here? Uku ndekwani uku? Kwese kudzika uko. Muzita renyu Baba neremwanakomana neremweya unoyera. Mwari Baba, tinokutendai panguva ino Jehovha. Kuoneka mwatichengetedza kutisvitsa mukati menzvimbo ino pamusoro penjodzi iri pakati pechiwakiro chino. Ndichaisa imimi tenzi, ndimi mune simba. Isu hatina simba. Tinokumbira renyu simba kuti rigare mukati matiri. Baba uri kudenga, tinokumbira chakavanzika kuti chibude pachena nembiri yenyu Jehovha. Hatina rimwe simba ratingagona kunze kwenyu imimi tenzi, ndimi munonaisa mvura, ndimi munoita zvese. Saka tichakumbira bedzi imimi ukuru hwenyu pamusoro pedare riri pakati peino nzvimbo. Wese hama neshamwari, vanhu vehurumende wakwanisa kuuya kuzotikuta, ndichakumbira imimi tenzi une simba kuti Baba ratidzai ukuru hwenyu mukati mweiri basa panguva yenhasi. Jehovha wekudenga, hatina simba, tinokumbira nyasha dzemweya mutsvene kuti dzibate ushe mukati matiri. Mweya werima, mweya wedzinza, mweya usingadi chakanaka, mhiko mitaro zvinotariva nevapenyu vasingadi chakanaka. Jehovha Baba, makati muri gumbezera varombo, fukidzai varombo vagodzirwa vari mukati mamuri, mupomhodze mvura yehurombo inene pamatama. Ishe wekudenga, kurikidza Jesu Kristu tenzi wedu, amen. Tichatotenderera yadhi yacho yese nekuti ha. Yadhi yake inoguma ipapapa kuti tiende uku, uku unobudepi uku uku. Uku Mugano mangu uyu mugano pangu apa asi uku mukanga apa akapota mugano uri apa akadzika. Uyu musha unoona eni yakuno apa ngepangu apa akagumange akadzika kwe. Any light on? Light ngafambisa. Ndipangu. Apa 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 padi pang padi pang aku ni. Pane chibhiro zvacho chifondisiya pamberi pangu asi pane ndiwe kwako kuda kutishandisa badzokorita senhoroondo iforita. Pamirira. Hapana ndako. Vanenge vasara mai. Vadzokera. Havana kudzokera pavari kumashure. Mina ndikumba kwangu ndikumirwa zvizi nekuti pakatoiswa rata pamusoro pacho. Pakaiswa rata pamusoro. Pane rata riri pamusoro. Hapana ngakira. Hanzi mabhanana ndeenyu here? Hanzi hakusisiri kwangu kuno. Chikoro chakandichepa saka. Handisi kuziva kuti chiri papi. Patiri kuenda kuno chikoro chiri Chiri ku? Ukoko. Kutitendereza hake basi. Uya uya. Alright, hanzi wavhenekeri pa. Light pana. Vheneka iko. Rata. All right. Nzira, nzira. Aripi Kiranzi? Ndauya apa waonani nje wataurirani. No, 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 no. Aripi Kiranzi. Bandira usupaziwa here Kiranzi. Data usupaziwa here patiri Kiranzi. Kiranzi. Jackman. Iwe, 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 iwe. Iwe ndinokuuraya. Iwe, andinopaziwa aba. Ndinokuuraya Kiranzi. Kiranzi ndinokuuraya Kiranzi. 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 Aiwa. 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 Aiwa, aiwa kani. Ndakarwadziwa mani. Munoiziwa here paini yekuchekwa? Paini yekuchekwa munoiziwa here? Pane paini yekuchekwa munoiziwa here? Aripi Kiranzi? Isusu tinoziva muri. Kiranzi akavhara. Ngauya taura. Nhasi ndiri kumuuraya. Today. Ndisiyai. Isusu tikuda kuti mutaure apo muri. Munovhara sei? Ndine mama. Ndati ndine mama. Chitaure apo muri. Chitaure apo muri. Saka makurwisana chii? Isai kuna mambo. Mambo wakutumai kuti chii? Taurai nawo mambo. Vachachekwa ndimavhichichisuka. Isusu tinoziva apo muri. Aripi tarangwa aripi. Gadzirisa dare rako ripere. Gadzirisa. Hazviitiba kuti auya apa mukoma. Taura apo muri. Taura. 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 Taura apo muri mukoma. Ah. Gatira mupaoni ba. Ngei. Ngauya. Taura. Ngauya apa Kiranzi. Upaziwa. Upaziwa. Uyai kuno. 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 Apa ndipo ndiri. Ndipo ndiri. Ana mbuya ambonyararai. Nharaunda ndikabvunza. Vanhu vakauraya. Vanhu vakauraya. Urimbwa iwe, imbwa chaiyo. Ine muse. Inini ndine miswe 5. Une muse. Ndiri imbwa 10. Une muse. Une muse. The owner of this house. Oh, Reja. Reja. Oh, no. Oh, Samora buaga. Samora buaga. Yeah, yeah. Yeah, Samu. Oh, yeah, yeah. Come on. Yeah, yeah. Ndakakupa puresha kusvika wauraya. Puresha yakakubata zvisingakufa. Ndakutaurira uraramire. Achauiba kirenzi auiba. Kushinda kuuraya munhu muri kuti inyorere. Ndakakupa puresha isingaiti. Ndikauraya. Competition yakakura. Mambo. Hatisuda mhirizhonga. Hatisuda mhirizhonga. Ndizvizwa. Ndizvozvo. Ndinotokuremekedzai. Zvinhu zvedu nhereka nhereka. Zvichifamba mbijana mbijana. Handivika. Shadu! Shadu! Shadhu aripi? Kwamara kuna baba vari bhati naye wakachera dhemu iri namai padhemu. Ndati Shadhu aripi? Shadhu aripi? Kana arapa ngauya mandimubvunze. Wakachera dhemu iri. Shadhu aripi? Pano. Pano handisi kuda noise. Shadhu. Handisi kuda noise. Pano. Hakuna ari kurohwa pano. Ndati. Ndiri apa. One. Mambo. Ndimauya newana. Ndizvozvo. Kirenzi ndida kumbotaura naye. Ngauya. Mambo ndanodaidza Kirenzi. Hakuna mwana wangu angodaidza Kirenzi panapa. Mambo enda udaidze Kirenzi ndakamira pano. Enda shamwari. Ndiri kushanda nasabu. A a a. Simba. Munoziva kune kuipopa nekumuswe mazwa. Munogona kuipopa nekumuswe. Iwe ndutaura newe. Mazwa. Muniziba mazwa. Kurwadziwa ka. Saka ini ndirwadzirwawo futi. Ndirwadzirwawo futi neni. Dzayangeno. Kana yakadeuka waitodhererawo mutero waMambo Mutasa. Mambo Mutasa uri pano mazwa. Dzayangeno. Munataura muchiziva. Binga guru dzayangeno. Dzayangeno taura muchiziva. Binga guru pakurwadziwa mwana uyu. Kana neseni hana. Mambo. Warwadziwa. Warwadziwa mambo. Warwadziwa mambo. Dzayangeno. Unotambura. Unotambura. Dzayangeno tembo. Shumba. Mutasa. Mambo. Chinipa inguwa. Yes. Ndemodaidze Kirenzi auye pano. Ndinobvunza. Pano ndine masoko. Mhirizhonga pano. Hapana. Kuda noise panapa. Ngabve pano. Aripi? Gawe wavhurire nzira. Mimi wamwe wese garai pasi. Garai pasi. Garai pasi. Hautauri neni wakamira ka ndiri baba wako ka. Mamirire. Right. Vauya. Vagara apa. Atsika. Iwe. Mai baba kuno. Mai bari. Mai. Salgume, salgume. Ndirako. Kwanza ndo kumambama urunzwa. No. Zaterere. Zaterere. No. Akanditerera chawira. Saneremba mama. Mai baba uya. Mai baba uya. Mai pari pi. Mwana wake. Sikana uyo. Yes. Sikana mkosha uya ngauye pana. Maipa shuwa vhuredza mwana wako kuti maipa yo wakaipa diko. Wadaidza mwana kuti hazviperi, hazviperi shuwa. Wakaisepi festival. Ngoma zashurunye baba. Festival wakaisepi. Mukoma bana zvera. Ungakandipinduro. Baba dzari pane mafusho ari pati pavhara pashewa apa. Baba vangu mari. Baba dzari pane mafusho. Varume varipo. Nereka nereka mai. Mai pari. Baba dzari mafusho ari. Hapana vanhu baba. Baba dzari mafusho aripo. Kuti zvivhavhara uchewa shuwa kuti. Vaona varipo. Hosha iyi. Unotangira pakuenda ndei. Kana pasina vanhu baba pane zvaitika. Mavhu adoshangwana kuita dzimba yembwa apo. Mabadzari pane mafoshora ndiri kuramba ba ndiri kupikisa ba. Mavhu anga utowa apo. Rekanza uko. Hatikandiri tiri pa. Iwe. Iwe. Ndokufuma izvozvo. No. Kana pasina vanhu baba dzikinura chinhu zvioneke. Pasina vanhu vacho vachitaura kuwarwa. Kana pasina ba mvura izvi kuvhara. Handiti kuuraya wakauraya. Nekuti kuruzi ndakauraya, wakauraya. Wakauraya eh. Saka manje kana pasina apa. Bvisai zvakavhara. Bvisa kari mamu. Ngabvise kari muyu. Wai ngabvisa kari. Bvisa. Hambe ndokhumura. Hambe ndokhumura mase wakadzumura pa hambe ndokhumura. Endi khumura. Waenda Hukumbira. Hukumbira. Apa angari apa kagona ise. Kagona kari. Iwe mukadzi iwe. Kagona kari. Haunotozeza ba. Kagona unozeza. Kana muri kuti hachina. Ndatoda kuti muite zvamamutaura kuti une zvaainazvo. Saka ndatoda kuti ndipe tu wakadzi waenda nawo iwe wakagara. Khumura. Waregera ngeusotara tiru. Ndikhumura. Ndikuya. Wada apa uya apa akatokhumura. Ndiyo hembe yangu akapfeka re. Asakumura. Ndati. Abvisa kana. Mai pari kotora pane vanhu. Ina tazvidura pabei. Imwe tudura mabadzani mafushiro pangochewa. Pangochewa asi tuda vanhu. Kana pakachewa, pachewa mahara tuda vanhu. Vanhu ndoturuda ngekuti unawo. Asi ari kunyepa kuti wakaura. Inini ndakatoma ndasina kuuraya. Uyu mukadzi uyu. Ndakabvira kutuwa. Wakauraya. Nekuti ndiwo wakatuma. Mukoma. Watuma nevanhu vangouraya. Ini ndiri kumubvunza. Kwasekuru Tasvu makabvira kutaura mwega mukataura kuti ndakatuma uyo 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 Ravugora Namadzitire. Madzitire na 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 yeyo Sikweya na na uyu Rutendo ndiye akazoita atiri fona hatiponi Kuti Sikweya acho akaende. Handi yakamutumira zviro Ndizvo tasunga mandisunga ndasungwa ndapenga. Mase mukonyepa fani. Vanhu vese vakaona mavhidhiyo ava. Mukonyepa fani kana mukada kuti muite sei mukonyepa. Ndasungwa kana ini ndikasungwa mari arena ningotaura idzo ndisakaitapa. Sikiru vanhu muchavataura maamberi. Apa hapana vanhu vataura pano. Eh. Iwe. Ataure. Iwe mwana. Makatuma hamuna kuuraya. Ndakatuma vanhu kuenda kumishonga. Mishonga ndikosesa ndasotuma ngwani ngwani ndikotuma. Asi ndinotuma Angasikatumi kunyanga ndiba waina kugonera baba Hapana baba ukura takaita ndiri mukuru kunewe baba anga asikatumi vanhu nyangani. Kwaituma Mozambique mushonga. Ndombotuma vanhu nyangani mushonga ndiani. Takatuma side ku 5 uko Ku 5 ndombotuma zve ku 5 ndiani. Kana sekuru akatira mishonga. Wakamukwira uku. Hakuna wakambotora mushonga. Kana dai mishonga baba wangu anobhanda kunyanga. Ukaenda mukaya uko kudomwe kudomwe uko kuenda kusero kuchitauro baba anobhanda nyangani. Akasamana naye kuchitauro kuenda kwanyamukaya wakangwara ini ndine mongo Ndati wakangwara here taura neni. Haana kungwara ba. Kanyarare. Umtaura utanyarare. Aiwa vanonzwisa hasha vanhu ava mhani. Ndati. Kana usiri kuziwa oziya Wanzwa. Urunzwa here iwe daira. Asi kudaira ngei? Uda unchinzwa mwana iwe aichabiki. No no no. Asi asi kudaira ngei? Asi kudaira neni. Sekuru wake. Anoziwa zvekufa kwangu. Chigare pasi. Tarisa. Tarisa pasi. Tarisa pasi. Sezvikane, sezvikane. Iwe, iwe, iwe. Iwe. Tana. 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 Kana pana. Ambuya. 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 Ambuya Ambuya. Ambuya ndikupe samwa. Muri mafaniza ari kuitika. Hatidiwa Kwira gomo. Kwakanerwa kabva. Ndokudzinge panapa. Izvi patasira tinogumira panapa. Tinogumira pano. Mangwana kunoedza. Andidika. Kana paine panozotangwa kusakurwa futi ndima yacho totanga kusakurira kutangira patadini patirusira badza. Handizvo. Chete chete. Kwadoka. No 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 no. Imbwa izi. Saitinewe. Kagumbo kakuora. Hapana munhu unonorora. Kuora gumbo ke. Saitinewe. Iwe gumbo rikuora ke. Ndikaora kunoenda yei. Handi munorapa kenzera. Chero taona mati apa N'anga ingokonzwa. Yakuita chiki panapa. N'anga ingokonzwa. Nekuti vanhu varipi? Vanhu varipi? Zvavhara. Zvatopera. Kune mari yezvauri Sekuru wangu Munhu wese. Simba. Totangira patasira. Munhu wese achibude muyadhi muno. Tosara. Ndowakacheresa dhemu. Ndowakachera dhemu kwamara. Baba Rubatanga wakachera dhemu. Iro rino. Baba Rubatanga aripo pakachera dhemu rino. Kana nharo vaya pamaipa nemvudza. Baba Rubati ndiye anga ari muna mukomara. Kwadaisa howe. Vaita program yeho. Auya pamaipa nemvudza. Ndafara kukuona. Kana ukarwadziwa hama yako yakandiuraya. Full stop. Ona. Asi ndanda kukumhoresa. Kuti uzive kuti chinesa ndiri pano. Kwambo uya. Kwambo. Kwakomana hamuchadi kumhoresa mama anekuti zvabuda pachena maimufarira mukushandisa wakomana waripi pane wakoma kwete ndimi mune simba rekuti Chisuko Nzou muripi kana nzou wasipo bakomana ndaona mukomana umwe basi Vakomana vacho vaende. Zvinoenda zvada kutaura. Vakomana vacho vaende. Vakomana varipo. Mwari apa akagara. Asuda baba. Uyu ari pabasa uyu. Vakomana we. Varipo. Iwe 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 bata muromo. Vakomana uyai. Idhemu asi chinhu chiri mukati medhemu chagadzirwa renji. Kwese kwese wakuna renji. Dofukura apa pane something yakaitwa. Ndiyo chatoda. Tachiona chakaitwa. Tingapedza nguva. Ndati. Iwe. Ndiri kuda mukomana. Kana kuti mukwambo. Aiwa. Kwambo bana baba. Vaenda kotsvaka. Vawe. Ai. Asi maipa. Maipa? Akucherwa pacherwa. Maipa achapenga. Maipa achahura. Maipa ane chituko. Manzwa maiba vakomana ari apo pamusoro paseri pamukwambo. Vakomana vani wenyu vani wenyu akashinga vauye pana. Hauna mhosva ba mwanangu. Watunga unje basi. Zvashinga. Mumutaura senyaya dzenjinji dzingosiyanai nazvo izvi. Foni uno habvumiri ndiwo unozitsauraiti ndiwo vanhu vamaraini. Vese pakapinda nyaya yangu ikavharwa, ndiri kuti wamwe wachafa, wamwe wachadzingwa mabasa, wamwe wanawo wachafa. Nyaya yekutamba nayo bai, ungotamba nayo kuchekwa idhonzwa zviro iwe, tamba nayo here? Ungotamba nenyaya yacho here? Kuchekwa zvinhu wapedza waenda pamberi pevanhu wakasunga kamushonga kuti inini bhombo racho pitisai pitisai bhombo. Right. Rabuda. Right. Mukadzi wangu ari. Mukadzi wangu ari. Eh, mashadi. Mashadi. Sawira. Sawira mukuru. Sorry. Kumbira. Pana nezvekubvunze. Bvunze nini? Kana pane zvamuda kuziwa. Bvunzai. Kirenzi urikuti amuripo baba. Uruti hapana chiro. Pai hapana chiro bali kirenzi. Bvunzai vakomana. Ndataura kuti. Oh. Muripo diko apa? Ndati bvunzai vakomana. Kuti muripo dziwa tingotenda. Pane umwe mubvunzo. Kana iri imbwa yakaiswa patida kuiona. Pakacherewa imbwa. Pamakasvika pakuzobatwa makange manwa doro here uyezve muno zviso zvamakaona here mukafananidza? Nefoya ndakadhemba musi wacho. Rutendo aripo here? Rutendo hapana. Rutendo. Rutendo. Akapenga. Ko watopenga wani. Ah, zvati zvatanga. Uyanga Achiri right. Musataure mazita evanhu ba. Achiri right. Ini wana wangu ndinotenda nerudo rwenyu. Rudo rwenyu rwakakura. Rwakakura. Iwe? Iwe wakokwa pano. Wakokwa pano iri. Uri wekwanyamutsaka here? Saka nyarara murume wako. Unobva panapa wazvimba. Ndangoita kuti muonewo. Otherwise yanga iri nyaya yekwanyamutsaka ini. Ndakutenderai kuti muye panapa muda kuuya kuzorebesa murume. Saka. Mavhiji. Ndamutadza mukadzi. Asi ndingotenda wanangu. Ndinobvunzawo. Apa paindiwa pakasvukira pega apa iyo patine gore rese pakambochena. Chichitori pasvukirire. Aiwa ndinoda kutsvukirira pakaita asi muchisi mukadaita. Muchiri makasungwa here? Paparwa parwa. Paparwa? Ya. Paparwa parwa. Hey, ndinobhema fwe. Oya kwanyimbo oya. Tanga tusanga Muchiri makasungwa here? Ya. Muchiri makasungwa? Sungwa kuripo. Kokuvhara. Asi kwakushoma. Kokuvharwa. Muri kushanda wanangu. Kokuvharwa. Uyu mwana uyu. Ai Mwari amubatsira. Pana ana matera ari kusvika pana. Mwana uyu asvika panapa ari kutaura ropa raJesu. Pana munzwa here? Famba kuti the blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Ndora asvika achitaura pano. Vana kutaura ropa ren'anga, taura raJesu. Kana mazogara namatai. Mwana uyu asvika ari kutaura ropa raJesu pano kuti the blood of Jesus. Achifamba the blood of Jesus. The blood of Jesus. Iro rinomurwira ropa raJesu wake. Zvisinei. Ndambobvunzawo baba. Taura. Pakacherwa dhemu iyi. Giribheti anga aripo. Waicherera kuti howe here kana kuti waicherera kuzokuisa apa? Wanga waronga kare. Tsoro yakarongwa kare. Ndakasvika dhemu rucherwa. Tsoro yakarongwa kare. Tsoro yarongwa kare. Wakafunga kuuya nesu pano. Vakaziya nemi vanhu vapedza kutsvaga ugomo here? Ya. Saka vanhu pavaitsvaga ugomo mamuri pai? Pane kumwe wakambokuisa here vasati vamuunza apa ba. Ndikuti takaenda kugomo kotsvaga. Zvimwe zvacho manje. Kana ipapo pacho kutovharwa. Pari kuvharwa. Une mushonga uyu mukadzi. Moyo watunzvi here kana kuti? Mwanangu. Tinotika mushe apa tingozomuoneresa. Saka kana tikagomba vanhu panapa kwavaendepi? Hapana kuenda pano. Watori mutori ipapo. Aende, ari kubata bata. Kana kuti vachinja ipinza. Ari kubata bata mukati umu. Ari kutobata asi panosvika. Aripi? Iye asingamiri pane vamwe aende. Mwoyo wacho unogara papi wakashata wakadaro. Varoi vanhu ava. Iwe. Iya, auri, ai, ata, ir, iya, ar, a, at. Musati ande, musiye uruziva kuti ari kuendepi. Ngoti musiye uruziva kuti munhu ari kuendepi. Ndiravu. Taura Ravu. Taura Ravu, taura. Taura. Taura ndakachika mwanangu. Ndakawa nyama yamagora panapa isusu. Taura mwanangu. Taura. Ndiravu uyu. Famba nemuroyi. Kuna kutaurwa nemwana wangu kuti the blood. The blood of Jesus. Achitsika mumusoro achisuko. Taura mukoma chinyi. Shinga mwanangu. Shinga. Ita murume. Taura tizwe mwanangu. Ta, ita murume Ravu. Taura tizwe dziwa. Taura tiziwe. Taura mukoma Ravu. Tiziwe dziwa. Tiri kutambudzika mwanangu. Kufamba neusiku. Tiri kutambudzika. Iyo hope tinadzo tasvika kana 3. Taura mwanangu. Taura. Taura Ravu zvamakaitwa. Taura. Taura zvamakaitwa Ravu. Taura, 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 taura. Ravu. Taura, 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 taura. Ravu. Taura, Ravu. Taura, taura dziwa. Taura, taura mwanangu. Taura mwanangu. Taura. Ravu. Ndini baba. Takaura. Ravu. Ravu. Taura Ravu. Ravu. Taura mwanangu, shinga. Shinga mwanangu, shinga. Shinga dziwa, shinga. Baba, baba. Ravu. Taura mwanangu. Ravu. Taura rurimi rwemwana wawe kwenda kuisa. Taura mwanangu, taura. Taura. Takaita sei mwanangu? Taura. Taura mwanangu. Taura tivi. Taura mwanangu, taura. Taura. Taurawo, wangozofunga kuti ndiri unyepa. Taura shamani, taura. Taura. Taura mwanangu. Taura. Aiwa zvishaka. Iwe. Taura zvechizvi. Akatsikwa. Ndizvo angaita kwatasvu. Asi mukoma zvinhu akabvira vanhu vashandisiki futi. Ravu Mwana akata. Taura. Yofata isiye. Taura zvechizvi shamani. Ravu. Taura. Taura vanhu vakakuuraya. Taura. Taura mwanangu. Wangozofunga kuti ndiri unyepa. Hapana rurimi apo. Hapana rurimi baba. Vakatora mavhiji. Hapana rurimi. Angotaura sei? Taura sei akakwaziwa rurimi aruko. Mushinga mwanangu. Muripi? Mushinga. Eh? Mushinga. Mushinga mwanangu. Hana rurimi baba. Wouya pano woti ndauya kuona hangu ini kuda kuzviita boss. Takachekwa. Zvama. Murudi ubudira pana mai boss. Wakavhara. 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 Ende futi. Dai ropa raJesu risina kutaurwa baba. Nekuti gona redu rakachinjwa, ranga rakanaka. Gona imbomira. Wachinja kuita rekuromba. Kunyepa kuti kwai ndiri n'anga. Social media vanhu vakauya panapa kubuda ndiri n'anga. Ndingorapa kurapa nevarubvaranda ndikana baba vangu ndizvo angaita. Yekuromba, kuroya, kamuroyi. Eh. Kuroba nekuda gona rababa bra kwakushiyana ropa nehama dzako. Kirenzi wakashata. Wakashata. Hadi munhu ba. Kwakuti hadi so watuma. Wai watuma uko kwairapwa ngomwa uko. Kune soka ra baba wangu inini. Mwana wake Rekanyamutsaka wese. Mwana wake akabara first born. Wakaisira. Iri bed born. Wese. Anzikina. Kirenzi. Sister in charge. Uyu sister in charge maipa. Mazviperi. Mazviperi. Wari 4. Mamuri kuona wari kuuya. Iye zvinini ndamakwa kuti iye uri udaro Ngoti uri umirirei pakadaro. Ndinokaumira pakadaro pakototaona here isusu. Nyamusaka. Anzikire nyamusaka. Hamuchadi kutsvaka hama yenyu ba kubva gore rapera. Hatitsvake vanhu vemhamba ba. Saka ta iyo nzira yekudenga inodarika ngekumba kwawo uko. Panodaenda kudenga asati adarika ngeukoko uko. Ngekuti ndiwo runamata stereki. Ndinamata seventh day. Uchaona vanhu iwawa. Ah nawo ngekuti hazvisenzi chiroba kubvunza ndandiso watuma wai watuma uku. Uku wakaona munhu aripi. Nyangani baba wangu sinzi kusvika arapa aite sei waikwira kwanyamungaya uku kwanyafaru. Baba hana ambobvira aenda kochera mushonga nyangani wanga atuma mabhinya ake kare. Makatotanga here? Ha? Vangukarika baba. Muroyi. Karika baba na. Kamuroyi. Kupera kubvira pera ngeuroyi hwakurira manje wakurira ngeuroyi manje. Ngoti munhu akanyaura wangopera. Ungopera mwiri mukwana munhu akapera mwiri maniki bvira mukuru wevaroyi. Vachapera hawo handibati. Chaizvo. Vachembera apa dzwani rino apa munhu wedzwani apa. Yamuchembedza chinyi? Ma 400, 300 kuchaja vanhu baba wangu anga asikasviki 100. Waicha ndiwo waiya basa rekudya nyama pano dzebasa kumwe. Mwamuna wangu aenda kutsoka inini ndiyo aenda uko newanga zauko. Baba mishonga yapera. Tikaenda inini nemurume wangu kuenda kutsoka uko kuMozambique. Tikachera mushonga tikaya nayo. Kupangidza murume wangu nesoka. Kubva ipapo katsidzira ndiyo aenda kutsoka newanhu. Kutamba bhora. Mozambique. Iye bana apa muriwo nyama tarangwa ndiye akaya nyama nemukadzi wacho. Ndingondipera kuguka ini. Ndine bhurukwa iri. Ndinopera kundirwadza ngekuti haikona kuuraya mukoma wako. Iwe wako wana udoringaza unawo. Iye vanhu wako munhu wada kuti. Zvine basa rei ukaya kwanawo. Unomba unouraya mwana wake. Ungobata mwana wemwe unei naichi. Kuchera dhemu aichera dhemu. Ndakatsvikira kuchera dhemu. Mukomana pakatochera dhemu iri. Kana arapa ngave mai pandimubvunze apo. Zvino inini chinondirwadza ngechekuti pakafa vanhu ava. Wabva kwauya n'anga yakauya $50 yangu iyo ndakabvisa ndiri kuida. Ndingoida. Kana mangwana ari kuedzano ngawandipe ngekuti wakati vanhu vari kunjuzu. Iyo vanhu vari mari yangu ndiri kuiswa pachikora. Mari yangu ndiri kuida inini. Ndini masisi. Wamwe wakabvisa makagwana ropa ini handina ropa ndakazopiwa apa. Ndoda mari yangu. Ndoda mari yangu kuti ndinopiwa ropa mai. Wakabhadhara zviri pane handisuzviwa kuti ndiri kutwa mutoto rebofu ngotochika nepane mabvi. Saka ndiite sei? Mari yangu ndiri kuida. Basa ngere kutuka vana vangu kuti kwai murimbwa ineni vana vangu vane mari. Asi kuenda kwaTasvu nesendi hakabvisi. Kuenda kwaMukotsanjera sendi hakabvisi. Kakabatwa hakabvumi. Chikafu hatengi. Hatengi ba. Iri pai. Mari iripi? Uri uramba kuti akatuma vanhu wati makore mangati wada kwana gore rechipiri rikasvika muna Mei. Siyai zvakadaro ngatichive ngekuti vanhu ndiye ndotuma diko. Ne waripi? Mapurisa ekuda kuuya ko. Kutaura zvakana muroad. Kuti kwai mimi kwenyu hakuna kutsakatika vanhu here? Kungoti vanhu vava muramba munotsaka. Iye muri kutamba ndiye mukaona munhu wakatanga kuuraya vanhu vake muti vana mukazvitarisa mukamana ndiye akauraya. Ndiye akauraya vanhu iwewe. Ngekuti hatindongobvumi kuti handiye ngekuti ngouraya hanzvadzi yako nemwana wako. Kuka watanga wauraya wako. Wotaura zvekuroorwa. Mwana wacho ari uroorwa. Wari uroorwa. Endi futi ndiyo ndobvisiwa pfuma isu hatibvisi pfuma. Bharo yane vana wedu. Ina handine nemuroora bapo ndiri panapa. Ndine vakomana 5. Nyarara. Ngaroorwe. Asi warubvisiwa pfuma mukoma. Imwe mwenyu ndiwo wasuroorwa bane wedu. Zvapera. Ini hangu ndakazvimirira ndakapa mavhiji pressure ndakaroorwa. Wakaroorwa zvakanyanya. Inini ndiri kugarepi? Wanga isondiseka kuti uri kufundisa mwanyanya kuti ungoyange sipuni mwanyanya. Ndudo yange sipuni apo ndiri. Kwete nesipuni netispuni ba. Nesaving yekupakurisa yendo. Ndo chakamuita kuti auraye vanhu ngekusada kukundwa ndini ba. Takamupa pressure. Ndo takamukunda. Saka kuuraya vanhu. Kuti kwai masisi watugara Harare. Ndozviziva mukoma ndozviziva hangu. Kwakuuraya vanhu kuti kwai tiwedzane ngekuti wazogara muHarare ngei. Ndiuyange sipuni kemwana wangu. Mukwambo wangu ungotokunda 12 disciples wadzidzi waJesu. Mukwambo wangu ungokunda wadzidzi waJesu. Ngekuti inini ndiri kugara mutendere zvakanaka. Wanga usikadi kukundwa ndini. Hakuna ba. Hakuna. Hakuna. Ameni. Handi kudada ba. Asi kuti ndiri kutaurawa. Mungomuonepi? Mungomuonepi? Mukwambo wekuti kana kuti atenga singwa nemajarini kwani ndi mukwambo. Handi zvoba zvesingwa nemajarini izvo. Zvekuya kuhura. Handi mukwambo ba. Chinyararai zvapera. Ndapedza mazvi. Mukoma mazvita tabvera kutenda dziwa. Mazvita dziwa. Mambo mabvi ari munhu awa kwati mukwambo iye uri pano. Umba zvingabude zvokuti asiriye pa mukadzi wangu ndizvo here mukadzi wangu. Kana mukadzi wangu. Mukanya zvidendere. Eh. Vanhu apa mungoziva kuti munhu akabviswa maropa akaiswa apa munhu. Ehunde. Musati muda kuona musoro basi ba. Munhu muchagona kuchera muiti munhu hapana pa ropa ndipo riri. Ehunde. Ngerani ropa racho? Ngere munhu ngerawo. Saka ipapo ndipo kuda kuzikana. Pakona kana ropa iyo vanhu vari koko futi ropa rakachengetwa apa. Maturuzi aya pamwe ndipo angochengetwa. Munhu. Eh. Maona. Nogona kuita futi izvo. Mungada kuona musoro wacho. Hura muwaona umu. No, no, wakaendepi? Chinesa wakafa. Wana simba ngoita basa yochera mbeu jeke. Kuroramba nanga neta nekuhura kusautu. Iwe Simba, mira uone. Hapana ungosara ari mumba. Wese ungana. Wese ari mabasa ari kuti. Iye kuona wakapiwa ropa racho. Wakagowana ropa racho. Newana wacho wese. Wangoda kuti wadzokere mumamisha avo ngekuti isusu vana vedu vakutoita marombe. Kuroyiwa wakazi kwamukosanjera kwakazi une wamwe wako. Mavhichi haabvumi mhosva ba mukadzi uyu aka. Andimbozivi kuti mumwe wako unogara mukati mwenyama yakadaro kuti zviite sei. Wakaramba. Asi wakazi muri newamwe wako makaroya vana vese ava. Karize chaiyo ngoroma ngegodzi. Mune shuwa? Uyu. Eh. Uyu. Uyu. Rakanaka. Ana zvangomuita ba. Eh, wakafunda shuwa. Futi. Kurora munhu akaneta nemwana wake kuti kwaenda kaende kuchikoro. Kurora huri. Munhu ane mwana wake kuti kwaenda kaende kuchikoro. Makamufonera zuro. Wakauya kwakatuma munhu Achisvika achivhara. Zuro. Bvauya komutaurira. Mangwani muri kuenda. Vageza ngemvura yake iri muhari apo. Vasunga turo twake tuiri uku neuku. Vafuma kuenda. Zvikazokanga wasvika iwewe unobva wawatangira kuti washaiwe chekuita. Saka Mwari uri kudenga haana izvo. Hakuna chino. Mwari uri kudenga mupenyu. Ini handina kuromba. Handina inini kana muchida kuziva kuromba kwandakaita mweya mutsvene. Ndakaromba kunyangani. Ndakagara ikokoko ndikarara for 6 days. Akazvitaura. Usiku nemasikati. Murume wangu uri kuenda kun'anga. Akazvitaura. Murume wangu uri apo. Anombooneni. Ndakaenda kunyangani, kunyangani. Ndakaita 6 days. Usiku handina kuyasadza. Masikati anoyasadza kubatanidza usiku nemasikati 12 days. Ndiri kunyangani. Ndakauya ndichipupira kudzika gomo rese. Ndikasvika kumba kwangu kuchipote. Ndinobva kuchipote uko kutsagambe kupasi. Ndoko ndinobva. Asi ndakapiwa ndakarara kubva musi wabatwa Chinesa. Vanhu vakataura kuti azuzi Chinesa haasi kuonekwa ba ndikati munotora muti Chinesa haasi kuonekwa ba ndi Chinesa akabatwa ndiKirenzi. Amen. Chinesa akauraya ndiKirenzi ngatigare muchaona. Akaoma. Rinoera ropa iro. Ya, musatambe neropa riya kana muchinzwa zvichinzi ropa raJesu ka. Musatambe naro imi. Adini kuramba kuti vanhu vauye pano. Uyu Gilbert wakasvika neUniversity of Zimbabwe. Kwadi kutambidzana ropa. Kwadi kutambidzana ropa, kuda kuita mari neropa. Dzidziswa ndiwo futi iwowo. Hapana zvakafunda. Akataura. Mbomira nezven'anga. Itai zvaJesu. Iye baba uyu ndiye akamufundisa futi. Itsanya uyu. Afamba apa. Apinda apa. Pafarwa. Paidzokera pai. Mutsanyo. Achifamba mba make asi achinge kuchikoro kuda kocherwa mabhotoro ariko. Ndikati aina handisenzeri mahara vana mpomara zvavakatichera dhemu zvikati pei ukatenga nekuasvikira kusango. Kune mabhotoro 4 kona iro kona iri kona iri kona 4 ane mabhotoro ari pai kona kana kuti uchizukudura chikadonha dhundi wari. Aindoramba basi. Mavayo. Mwana uyu. Kushinga kungoda kuti sayasi kwanyanya. Ndakambotaura zvindi. Uri murure. Uri kundoramba mwanangu ndochiri kundinetsa. Shinga kungoda kuona. Uyu kwemunhu uyaida kuvhura moyo iwe moyo wako wakamira sei? Haana moyo. Haana moyo. Haana. Oh! Une moyo watunzvi. Uyu uyaida kuvhura muona moyo wake. Mari haidi mudiro wakadai. Inini manje kapa wakati Ndinoona nemashinya nemanga akapera bhutsu. Pane vakaenda nekuti ndakundwawo ndimwe. Nemanga uboonekane nebhutsu ba. Kwari kwai ndina mayangu mayangu atine mari. Mari yekucheka ropa redu. Isikana ngoma yebhanana yemunhu hatiizibe. Tema bhanana yemunhu chatiizibe. Tema bhanana rinonga wasima. Ko nemari basa ufamba wanyangira bongo. Anyangira dawa. Iyo sane ronda usurubura. Apa iye uri kurapa vamwe kenza apa iye uri kurapa here? Arapi ba uyu. Pamusoro. Auya hapana paka. Tatoda ndechekuti tibvusikane tese. Tese tichana tese kuti patafambira ndizvo zvazvisiri. Tichkach TV.